Hi Laina, how are you? How are you? Pane munhu anoda kujuma, guys. Hello? Good morning, how are you? I'm very well. Yeah, but I want for end of February. I don't know if it's okay with you. Okay, no, thank you very much. Bye. Okay, bless you. Good morning, guys. Good morning. Days and night, guys. I don't know if I'm doing the right thing or not. I don't know if I'm doing the right thing or not. And this is sure if in name. But I don't know. Alice Masovera, why also nyaya? Utu wani kumanya nazo ere na yaskana. Guys, regaindi mbokudza ikamwekanyaka kaitika last year. Pane kanyaka kaitika last year, guys. Ndakakataura panapa, but ndakakataura briefly. So gore rakapera pandakauya ku UK paya ndichiuya kuzoshanya ndati share life mudedzo vamwe vahunyaya pandakauya kuzoshanya paya. You remember me telling you panapa, guys, kuti taida kuita mavisa, takaenda kumavisa takawanda. We tried to do mavisa takawanda, right? And tichitry kuita mavisa takawanda kudaro taida kuuya ku UK takawanda. Yes, murora wangu uri sei. Then we did not know kuti mavisa ekuuya visitors visa after tambozi tichatega tinomawana kupi, right? Zvadaro ndokubva taenda ndobva inini ndaenda kunobvunza munhu wandinoti hanzvadzi yangu anga abva ku UK ipapo, angaendawo ku UK kunofa kunovhizita, anditika anonzi Moboys Munetsi. Ndobva ndaenda kunomubvunza, hanzvadzi makabva ku UK uko makaita sei mavisa enyu? Ndobva ndisanangurira kuti ini visa zvandakaita ndakaenda online. I thought kuti ndiri kujoka, ndoenda Manheru magi, I'm going Manheru, ndikuenda Manheru. I thought kuti ndiri kutojoka, ndoenda Manheru ashi. Ndaifunga kuti ndiri kujoka, ndobva ndaapply ndakadai. Ndobva atiudza how he did it, right? Then sevanhu vaida kubva vari SA team tichida kuenda ku UK. And muri kuona, we sat down, takaita group revanhu vaida kuenda as diaries Joburg. Tatira about 9 or 10, if I'm not mistaken, vaida kuenda. Then we went into the group, tikanobvunzana mugroup, guys, visitors visa reku UK riri kunzi kuri kudiwa zvakati nezvakati, but mukoma Moboys vati vakaita vega visa ravo so anditi. But pandakataura navo ivo vakanditi kwandiri mukoma Moboys, kana muchida kuitigwa mavisa regai ndikupei nhamba yemunhu anogona kubatsirai, ishamwari yangu asi anogona kubatsirai chi pamavisa. Tikati alright, vakatipa nhamba mukoma Moboys yemunhu kuti atibatsire kuita pamavisa, munhu wavaiti iloya, ishamwari yavo. Ndobva vatipa nhamba iya, ndobva ndati kuvanhu, asi guys, pane munhu nhamba dzandapiwa dzemunhu namukoma Moboys dzanzi batai munhu uyu anokwanisa kubatsirai. Kugurupu redu ini tiri 10, pakutanga tanga tiri about 15, but tazonzwa zvikwanisiro vamwe vakabva vatinga kubuda mugurupu memati tingazozvikwanisiri, right? Toita sei tiri kuronga mugurupu pache zvedu, toita sei tawirirana paya, ngatimubate itinzwe. Takabata baba
ndokuvaisa paconference call. Hakuna chinhu chakambofa chakaitwa nemunhu 1 taita segroup. Ndokuvaisa paconference call baba. Anditika vanonzi vamagochera. Havasi kuziva nyaya iyi ndeye last year. I'm going to surprise him today by calling him vachifunga kuti nyaya yakadi yakapera. Anditika munyatsonzwisisa. Right. Baba vatikati tauyawo tiri kubva kwaSIS MELLY Diaries. Ndapuwa nhamba yenyu namukoma Mobwesi. Kuti munogona kutibatsirawo. Mubva tavatsanangurira tine function yatoda kuenda kuUK yakamira yakadai. Ndokubva vati mirai vatete wait, hold on. I don't know if I'm doing the right thing or not. I don't know if I do, because inini I think chinhu chese ndinochiunza palife ndinototaura pano pachena because rinenge risiri guwa ndosaka ndatouya ndoga because zvakaoma zvisinei ndaka baba vakati takazviintroduce tirikubva kwaSIS MELLY Diaries tirikudai tirikumbira kutadza kuti munogona kuita mavisa mapiwa nhamba yangu tapiwa nhamba yenyu naningi anomaona alright pakanaka zvikanzi ndino vane kambani inoita vanhu zvemavisa kuCape Town here nekupi hameno. Saka what are your requirements? Anditi ma-requirements angu ndiri kuda UK visa haina backdoor, thank you odd, haina backdoor, ndiloyal. Ndobva vatsanangurira anditika zvimwe handichatsananguri ndoda kuti ivo vauye kuzotsanangura pano. Takaguma kutaura nababa ava tiri madiaries last year. Ndatotsvaga nhamba dzavo kuti tikwanise kuti tivafonere right now. Anditika so ndo zvandakuita Tina now ndo zvandakuita anomaona. So baba vaya vakauya anditika ndobva ndavati imimi zvamauya mune vanhu vakawanda kudai so imimi SIS MELLY anditika ndakabva ndavati inini chitenge kuita rangu inini visa ribude rangu rikabuda inini then mozoitira vamwe andimoona then mozoitira vamwe chi mavisa aya. Baba vaya vakati no problem sezvo mauya makawanda ini ndoitira imimi for free. Ine handikunyeperi ndokudza ichoka zvachiri ndichokuitira imimi for free visa kana ndakuitirai visa then modini vamwe venyu vozouya tochaja takatonegotiata even mari tokumbirawo kuti muti negotiatirawo mari dzamuri kuchaja semadiaries atidzikwanisi we a community page. Ndichadedza vamwe ndinavo mugroup imomo vari pano vakanga varipo tinzwewo kuti maybe pane pamwe ndogona kukangana because zvelast year vauye vatsinidzire anditika then baba yakabva taura iti sezvo maya makwana ndokuitirai takanzi maripo handichaziva kuti vamwe vachataura handimaona right. Saka baba vaya vatotanga kuti vakabva vatotipa list paperwork yavaida kuti ndiprovide mondipawo matitle deeds emba handitika ndikati imba ichiri under mortgage ndokwanisa kupai tsamba yekubhengi here handitika zvikanzi yes you can bring tsamba yekubhengi mondipa kana mabirthday emwana mondipa marriage certificate ndobva vanyora list yavo handiti maona izvo zvavaida right. Ndiri muprocess yekuti ndindise zvinhu zvavo ndakabva ndabatwa namaitawa vandibata ndobva vati SIS MELLY ndiri kukumbirawo madocuments enyu akati neakati ndiroda kukuitirai visa kune munhu andotrasta kunoku ndinushu okay pakanaka ndobva ndatodzokera hanzi takanzi 8,000 right let me pin takanzi 8k pamunhu wega animaona right zvaka inini ndinakanga ndati rangu ngatange kuitwa first rikauda vanhu vese vandinava vasati vaitigwa let me risk neni first toona kuti rinobuda here visa iri rikabuda anditika then moitira vamwe zvakanaka zvikadaro maitawa called me zvikanzi ndipei madetails enyu zvakati passport what ndawana vanhu ndoda kuitira visa kuno ndikati but tine munhu angakutitira visa mavisa kuno kutese pamwe chete as a group zvikanzi no inini munhu uyu remember Haiti kana kuti bhora rakaitwa kuSA kuno kuUK area harina kurongwa naMelly ndoda I want to say it here then mozofamba ine wedhi renyu rekuti Melly mbavha but I want to clarify and tell you everything because ndatoona kuti mbavha wacho wamanyanya kundipa manyanya kuukoresa handina munhu wandakabira and here today nas I'm going to challenge kana uripo wakabigwa mari naMelly ndoda kuti ukwire apa kuti inini makandibira mari makatora mari yangu yechakati makadya mari. Today I'm going to open lines and challenge because andina mari yemunhu yandakambobira munhu paupenyu hwangu handina kumbovhera ndakabira munhu paupenyu hwangu right. 8,000 rands zvadaro Haiti iri kunzi kune vanhu vakabigwa Haiti mari yaHaiti naSIS MELLY
handika vakadla mari yaiti. I never ever planned any bow anyway. Zvimwe zvacho unopedzisira waseka so anomaona handina bow randakaplana inini kuno kuSA. Bow rekuno kuUK munhu akaronga the bow ndimaitawa. Ndo vaimhanya kunga kune team pabow reku anzichi. Alright. Pabow riya rakatanga kuitwa. Anditika vanhu vakaronga voga. I was not in the global group. That's not a global group. I group rekunu revanhu vanogara kuUK ine kune dzimwe nyika. Ini ndagara South Africa. I was not in that group. Ndandiri kugroup rangu reku South Africa. Saka vakatanga kuronga vega ikoko. Mai Fatima Gan uri munhu asina kumira zvakanaka. Fatima Gan, sorry hako my sister to say this, but you are not okay. You are not a sister at all. Uri munhu anoruma achifuridzira. I've been seeing you, people have been sending my screenshots kwandiri. Ndichiona pese paunonyora. Zvimwe zvinhu even zvaunenge uchikomenda inini wacho ndotadza kutokomenda because pane pasina chekutoti ndiresponde. I've seen you my sister, I always see you here, but I've seen you. And I'm sorry to say this, Fatima Gan, you are not a sister's keeper. Uri munhu anomhanya kwainda mhepo, and it's wrong, my sister. I've been seeing you. Anditika, no, hold on funda munhu. I've been seeing you uchinyora ma comments uchitsinira uchitini bushwa Facebook akanga mwe vanhu vakazoteveka vakazodini. I have done nothing wrong, Fatima Gan, in UK. I've done nothing wrong. Ndakapinda ne clean police clearance ndosaka ndakabvumidza kupinda. Ndanga ndine mhosva andaibvumidza kupinda. Andimuziye Fatima, I just know you're here. But ndandichiona ma comments ake kwakawanda. Fatima Gan, it's wrong, my sister. You don't say words and stuff about munhu musati musina chokwadi. Sometimes kunyarira munhu anenge asingadi kudaira and unenge uchiti miedzo idini idarike. But zvinozongopoa mwana unofunga kuti unoona vari pano anditika, no, I saw you Fatima when you were saying hey and zvakoma Facebook aikanga amwe chokwadi and zvakoma zvichitokanganisa UK ma video. I saw you my sister, I saw you, but it's okay, right? Azvina basa. So zvadaro guys, paipa maitawa ndo vaiplana kwakarongwa team kugroup iroro anditimaona rekuti vanoda kuita kubatsira kuronga bow, and there was a group of ladies from UK who volunteered. I was not even in that group. Everything that was planned, to me it was a joke. I mean, it was a surprise. No, Fatima Gan, you did cook page that you bengenene. You did. And the pengi. I decided to keep quiet, but didn't get and the pengi. So, it was a surprise to me. Otherwise, everything zvichirongwa. I was not even part and parcel of it. And this ZV. So I was surprised. But even when I don't know. The devil has succeeded in breaking people apart to the extent, to such an extent that even they've remained quiet, even if they know. Kuti antisimela vanambovhera vakabata mari yekubow havana kana sendra vakapiwa kubow. Handina kana sendra ndakapiwa kubow. Handina kana mari yandakabata yebow. Bora yakaorganizwa namaitawa from what I know. Ne timu ravaiva nana Andiselina nerimwe timu ranga riri mugroup imomo randisingazivi. Maitawa vaya kwandiri vakakumbira madetails. I went back because everything ingana ndichita zvinhu zvangu nevanhu vanenge ndichiti madiaries. Ndinoita zvinhu zviri pachena andite zvinhu zvebackdoor. I went back to the group ratanga tiri rekwenda rekuita mavisa ndikati vasikana indavingwa namaitawa. Maitawa vati vawana munhu anokwanisa kuti vanditire visa ku UK ikoko. Munhu uyu vari kuti visa rake it's guaranteed because vari kuti ivo Maitawa explained to us. Even Andiselina vakatombopinda mugroup iroro anditika re mavisa vaka explaina kune vasikana vakadzisangwa varimo kuti
visa rinogona kunetsa pakati nepakati vakatsanangura vakabuda zvikanzi since marequirements anodiwa uye visa mapasi rinogona kuuya rinogona kusauya. Hanimona saka indawana munhu anokwanisa kudii kuti akuitirei visa iri ari kuno kuuk. Saka ini ndakuitirwa visa iri nani namaitawo because very very much confident. Havana kundibvunza mari. Remember kuti kuno ukuku taifa uzobhadhara ma8k but lawyer uyu anga ati imimi no five chicks. It's not drama but sometimes I just need to anditiona so that vanhu vazive because zvanyanya anditimaona kunzi mbavha iwo dzoti pache zvako mumwoyo mako kuti hauna kana one wawakabira. I think it's high time let me just speak. Achazofamba chitimeli mbavha wofamba neside rako but hear my side of the story first. As I've been told in my diary kuti nyararai I've been quiet not because andinawo zvokutaura ndinazvo zvakawanda zvokutaura but I've decided kuti rega ndinyarare because handisi kuda zvefight nevanhu, handisi kuda zvehondo nevanhu, handisi kuda rega ndibvume kupusawo right. That's why I've been quiet. But ndazoshamisikawo izvozvi pane mumwe munhu akutondi zvacho pane mumwe munhu akutongonifana SIS MELLY kopa nyaya yemavhiza kuri kufamba sei. Ndakatorara ndiri kubva pa nditomufunga kuda basa manheru handitika ndikati mavhiza api zvikanzi mavhiza ekuSA ndikati aita sei zvikanzi kuri kunzi kune vanhu vakafamba vakanotaura kumasocialites kuti it means kuti pavakadzi vana ndinawo patimu ranaiti madiaries handitika chiteerai munzwe nyaya pane one akaenda akanotaura nyaya kune one socialite right but I think hana kumudza masocialites edu aya haazoudzwi zvakakwana. Munoenda kunovaudza hafu nyaya pamuri kuda kuvaudza imimi you don't tell them from the word go zvinenge zvaitika so vanozomhanya nepakati penyaya pavanenge vanapo vasina full story. Anona that's one thing that I've realized because kwavariwo inogona kuzoita content handimaona because vanenge vasina kundibvunzawo inini kana kuya kuzondibvunzawo kuti nai pane nyaya yakadai Melly before we do this do you know about this. Hapana munhu anenge ambobvunza unozongoshamisika tatoda kutongonzwawo nevanhu handimaona right. So saka zvadaro yes Jane Zumbundu I thank you very much. I now know about it. So after zvadaro anditika ndakabva ndati ndavaudza kugroup kakuya saka guys do we continue anditika nekuita mavisa nemunhu uyu team rep Africa you are here vanga vari kumavisa I want you to come here and say your truth. Team rep Africa ne excitement yekuti vanhu vaida kuuya kuno anditimaona ngatiitei tione. Remember in June tovaudza kuti ninda kuitigwa namaitawa. I told them right maitawa ndatovatumira zvinhu zvavangwa nditi vari kuda andika inini visa rangu from what I know andika rakaitwa namaitawa naKC anonzi KC zvokuti maitawa ava vakatozombopinda busy vachitsvaga KC but indishamwari yavo vakazomuwana zvavo tichitofunga kuti maiwe varohwa pasi petsoka madhezi asvika pasina chabuda ndisati naenda kumabiometrics madhezi angatosvika ekuti patopadzwa kuti ndichiuya but mabiometrics asati ndainisa passport hanimona ndobva ndazongoti tatorivara titofunga kuti hazvichaiti ndobva ndazongona chinzi manyai mangwana ndakatozvikutojumonzi manyai mangwana muende ndakatofunirwa naandiselina manyai mangwana muende kumabiometrics because zvinenge zvazoita zvinhu zviya mapepe enyu aveko anditi munoona munhu anonzi ningi ndichega tichingotaura zvese munoona munhu anonzi mira talent chasvika ipapo munoona munhu anonzi chichi ari kuitirai chichi uyu I think anoshanda nani anoshanda naKC kana achanda naKC I don't know. Ndainda kuya zvechokwadiwo zvangu ndasiya madiaries ari kubatsigwa nababa ndiloya animaona chaiwo right. Madiaries aya zvimwe zvizhinji izvo munewo uyu anonzi Miriam Mukata ndoda kuti ugare pana ndiri kubloka ndoda kuti uri kuti ndonyadzisa ndoda kuti uzvinzwire zvauri usati watanga kutaura dei wambotanga wateerera unzwe usati watanga kutaura zvisina basa handidi kubloka ndoda kusiya uripo tisvike panya ugozoramba uchitaura kuti ndonyadzisa zvakutaura izvi kunyarara hakusi kupusa right. Zvadaro timu rakanzi marequirements zvimwe zvemarequirements handichadi kutaura regai nditsvage baba havasi kuziva kana kuti toda kuvafonera because takumata navo last year chinyararai I hope havanawo life yavari kuona pano. Let's call him.
inguva yekuaustralia guys, inguva yekuaustralia, bozi vari kuaustralia baba, but vane maoffices kucape town. Mira Tekla, hold on, tishike munzwi. Tinotovabata chita ndibvi pano tisina kuvabata baba. Try my number. What's funny number 2? Let's try the other number. Call declined. Why? Right, it's calling back. Hello? Hello? Magadi, Mama Gocher, this is Mary. Oh, yes, Magadi. Magadi. Long time. Long time. Number is in the ZP. Inamba ze UK is. Inamba ze UK is ndakangozvibayirira we papa. Okay. Okay. Nhasi ndafunga kuti ndinokufonera Mama Gochera. Yes. Ndauya panapa Mama Gochera. Ndaita dambudziko randoda kuti mumbotaura neni. Kana zvezviya pamavisa elast year paya Evan. Nyaya yadzoka zvakare mudariro. Can you care to explain ndine munhu wandinaye panapa ndanyatsokunzwisisa kuti what transpired? As in what transpired? As in pavanhu vese mavisa ndoda kuti mutsanangure ndine munhu atumigwa wandinaye panapa nevanhu vandakanga ndinavo vekumavisa. Andi vasikara vakadze kumavisa vai. Anditika people vari kufila kuti inini nemi takadya mari dzevanhu ava. So, ndoda kuti mutange kutsanangura kuko approach yakwese kwandakaita zvese kuti munhu uyu anzwisise agodzokera neanswer kune vanhu ava. But what would be new actually, because I'm not so sure what would be new or what exactly is the question maybe? The question is information is going out there. People, somebody, or I don't know now whether to say somebody or people. Vatakauya navo tichida kuti gomavisa tese. Before I told you kuti pazoita munhu ari ku UK ati ari kunditira visa inini. Musati maita process yevakadzi ava. Vari kuti vakadyirwa mari nemi takashiyana mari. So right now I'm being labeled as a thief. Sorry Mama Gochera nditori pa life. Anditika. So ndasvika pakuti no, this is not correct because you know you have never given me any cent. Actually ndakatona message yenyu andatoipindura I think yamakasenda ndofunga ipapa ndi December or when I don't know November here muchitoti can we work together if you are comfortable to brand ambassador, and I did not respond to that. You remember the message yamakasenda? Yes, that's correct. And I think our team did arrange to propose to make you a brand ambassador. And I did not respond. We never discussed. Yes, we never we discussed because I never responded to you. Right. The reasons Atisha Sutauri edisho pano. But now ndripa life Mama Gochera. Nyaya yeyo. Ndripa life. Yakaendeswa kune mamwe ma social lives now as if me and you we came together to steal manzima 3,000 pane munhu akutakabigwa 3,000 rands anditika neni kana kuti vese andichazivi now right? Like now I'm confused as well, right? So inini now totally kazhinji kana pakabuda zvinhu zvakafanana izvi ndinoda kuuya nechokwadi so that vanenge vachifunga kuti vane nyaya dzavanadzo vazive chokwadi. Yes, thank you. Just to be very, very brief. Okay. Firstly, I'm very much not eager to be involved in the whole stories, but I'll be very factual. If there is any person, because for any reason
if your application has been denied for any grounds, we explain to you what are the reasons of the grounds of the rejection. And if there's room for appeal, we can appeal your application. But the direction which they are raising, what you can do is basically whoever is bringing that kind of information or whatever kind of direction, they have to be very factual. They have to be very sincere and fair. I don't even know who are those people. But if there's anyone who has any reason to ask anything about the application, that is very gross. It is very gross and insincere and very unfair. So I would ask you and the people that you think whatsoever reason they are raising or those allegations, which is very insincere and very unfair, they have to come direct to us and you can be involved. And no, Mr. Magochera. Yes. As it is right now, remember, my name is the one that is being tainted to social media, right? Hence, I've been quiet. Hence, I've decided also to come and explain to, because remember, when one side, chimanyuanaro, wakangonyarra zvako, antika, vanopesera manyane side iroro. Zvazvo bakunzi, ndakaba mari yevanhu vemavisa. That's why ndatozotirega indi kufonerei. Antika, as the lawyer, anti wandaka director kwaari, neshamwari yenyu imimi, more boys kuti endai munobatsirwa uku. Yes, but I'm saying if a visa has been rejected for any reason, okay, for any country, if any visa has been rejected, so what do you mean that my money was stolen? How is that so? And how is that possible? I don't know. So I just wanted you to, why I called you Mama Gochera. Mama Gochera. This is definitely someone trying to tarnish our image. Yes, but Mama Gochera, listen. Mama Gochera, listen. It's not your, Mama Gochera, listen. It's not your image only. Antika, as well as my image. Okay, young weary boy, ndiri socialite is fine. Everything can be said about me. But why I brought you here, Mama Gochera, Pandak Phone right, is just to explain to people how you did the process for my visa, so that people can understand, Antika, what really transpired. No, there is really nothing to explain in terms of how we do our work. And with all due respect, I'm very not much interested in having this kind of a live discussion, but I'm very much available for anyone who wants to have this conversation. This is very, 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 very scandalous for someone to raise that kind of information against us. It's very scandalous. For any country, for any jurisdiction, if you make an application, if it is in your favor, then it's successful. If it's not in your favor, we look for other means. We give you an appeal or we assist for any other further advice. There is no immigration practice that makes decision for visa applications. These applications are decided by authorities. Okay? They are decided by authorities. And authorities, they exercise their own they exercise their discretion in making a decision. Okay? You can provide everything that they need, but they can exercise their discretion based on your application and they can give you a decision to say this is our decision. So, and everyone that has made that application, there is no secret. There is no secret to say we have not spoken to any application. So I think I've just spoken to you and communicated, and I don't think I'm in a position to further lengthen this discussion. Okay. I'm available for anyone who wants to have this kind of discussion. But, okay. But no, okay, Mama Gochera, did you, like, I know, but I just want you to did you give people who apply my visa the reasons why their visas has been denied? Yes, and everyone, and so if you get your rejection, if there's a rejection reason, you get a letter, and we discuss the reasons, and we find out what could have made them decide this way, and what are the alternatives. And if for any reason an application is not in your favor, you are told the reasons, and you are given the proof of the reason on why they made such a decision. And there's no one who can say, I never saw, or I don't know what were the reasons. I don't want to disclose the information of applicants publicly. I'm not allowed to, and I will not disclose anything. But I just say, let me be factual and make it very clear. Make it very clear.
If there's anyone who maybe wants to look for ways to raise money or whatsoever, then it's fine. We work with billable hours. We work with time. We work with our resources. We don't do connections. We just do the work according to what's required. So this instance, I'm not so sure what is required or what is their issue or what is the real question. That's why I was asking what exactly is the issue. But yeah, this is my submission. And if they want to come, definitely we are available for them. Thank you so much. Right, you have heard from him. And darling Winnie, don't decline. I am calling you here so that you come and explain what is SIS-MELLY Mari. Now, what do you mean? Why are you declining? You wrote a comment which is SIS-MELLY Mari. Come and tell me here, Marianda Katora, Diane. Marianda Kapakana one and Dino and Dakabira, Diane. Come and tell me here. Muno Dakatora Mari, Diane. Right. Anyway, and Shadukura Manchinda Berry, guys, let me try to add Vananti now and group if. Can you please send your request? Come and say your side. And come and say your side, good or bad. And Mune Shakaitika Munyai. Not in the Machinda Berry, you don't get Drukuva, Gachi about paid sale. And paid sale Nyai. Because Nyai for the equity. Van Vaka apply my visa, guys. Everybody was told. Though Takaita query. Mnozva guys, Shakango Oma. We don't block out. In fact, they can start block it. Can you block it? We don't need you here. Up and did Sharon. Sharon ko no dari Sharon comment. Another to block outside. It's very wrong. Don't call me with those. Don't call me names. Because I'm not Medusa, and my name is Melly. And if you pass Pemvura, and itiga usada usazodaro Sharon, usazodar, shes, usazodar. Van why can some applications our essay? Why some applications our essay, guys? Ikoko, I was there. Takateta wondo, guys. Munaziva naso zvinoshamisa kana zvichibuda zvichidai. Chinandataona masocialites avazopiwi information yakakwana. The guy to go muona tinati, the guy to go muona munumacho. Animaona. And avazo pure information yakakwana. I don't think even Marcella Takauzo kuti I fought na baba said per live per conference call. We fought na baba up. Tishiti trukuda Mariedu Beck. Van vakapiwa something part of the mantikati, but it's not fair. Mavisa anakubuda. Kuti mtore mari vakati inini maservices angu ndaita kuti munyi vanyimwe mavisa is not my problem andika and my emails vaipiwa though zvimwe zvachona zvanga zvisiri kubatana because pane one milka mutsipurwa andika weku Cape Town akaendesa zvinhu zvakakwana anditi response ikadzoka ichiti visa hanzi bank statement rake rinenge mubikirwa, but it was an original bank statement from FNB and we queried navo tikati chichiri kuitika kuti visa statement iri ndekubank kuvisa vanoti bank statement iri rinenge fake andika can you please add guys guys I never received vanhu vaibhadhira vaisa mari dzavo kuna vamagochera kukampani yavamagochera. We started complaining kubva ari vanhu vachienda kumabiometrics kumaoffice. Right, thank you, this one is coming. Thank you. Eku UK. Hello. Yes, Shumbres. What is saying? Do you right, Kanjan? Right. I am a visa. Zokupinza ikana zvinhu zvinge zvaoma pacall but mavisa edu tese takarejecterwa tese pakanga pasina mari yauya kwamuri taingoisa kubhengi kwamagochera saka ndonyaya kugroup redu remavisas. Hatina kunetsana here navamagochera inini netimu rese rimwe chiti mari ngadzidzoti inini ndinda kufront takatonetsana navo tikatukana navo tichida mari dzedu back because munhu wese akarejecterwa nemareason
yakasiyana siyana. Inini ndaitonzi bank account yangu mari iri muaccount shoma, mafunds anga achinzi mashoma. Umwe nomwe angopiwa zvakangosiyana siyana. Tikanetsana navo kuti vatidzosere mari dzedu, vaingonetsa. Hakuna mari yakamboenda straight kwamuri, but mari dzaienda kwaari magochera panyaya dzemavisa. Yeah. Apart from them, group redu iro riari apa 9 or 8 wedu, somebody took nyaya kune masocialites akati takabirwa mari naSIS MELLY. Anzi imi makaiba sei mari yacho because hatina mari yamaka. I don't know. To my surprise, chinoita ndechekuti dei mavisa anga akabuda evanhu vese akarejectwa mumwe nemumwe sezvirikutaurwa naShumbres uyu kuti mumwe nemumwe ane mareasons kwaidzokwa maemails ane maresponse akasiyana siyana. Handiti mumwe nemumwe dei mavisa anga akabuda ndaizoendesegwawo here nyaya kune masocialites kuti takaitirwa mavisa naSIS MELLY akabuda. No. Vanhu kungotaura zvavo zvavanonge vachitaura, like even kuno kuSouth Africa mapati ese atinoita muno muSouth Africa hapana mari yamunobata. Tisi tinotobata mari dzacho dzese, but iyo yemavisas mari yaibatwa taingoisa muaccount yamagochera. Thank you. Yeah. Wait up. Thank you very much. Right. If there is anybody else ari kumavisa ada kuuya ataure futi, maybe uya ataura zvisiri izvo. Handitika kana aripo mumwe ari kuda kuuya ari kumavisa futi kana kuti ndiwo wacho kuti ndakabigwa mari, you feel like you've got something to say, today is the day, please join in, come and say your side. Come and say your side. No, mavisa akarejectwa, but isusuwo madhumbe unoziva this thing yekuti takanetsana navo kuti zoti toda refund. Takabvunza kuti why pamavisa ese pagoshaikwa kana one awana visa, including 2 ladies vangane maSouth African papers vanyimikwei. Majority of people vaipiwa ari marejects ekunzi mareasons ekunzi you are likely not to come back. Handiti because takanga tapiwa tsamba, tine tsamba yatakanyoregwa handika yanga yakadesigniwa yekuti itadzwa kuti vanhu vari everything zvangoitwa nechokwadi, hapana zvakambonyepa. Pakanyorwa tsamba yekuti tiri kuinvaitwa kubowl, zveshuwa taiuya kubowl. Tsamba iyi ikapuwa mumwe nemumwe, hanimaona ne1 admin kuno kuUK, ndo tsamba ishandisa vanhu, hanimaona. Saka because takanga takuti isusu ko uyu ava vane maSouth African papers handika, because mugroup imomo mune one lady handitika wedu ane South African papers handitika anotori neestate yemurume wake yanga ine mari yakawanda, akatombowana visa rekuUK but anazokwanisa kuenda kuUK nemhuri yake because murume akabva ashaika, hanimaona. So takatarisira kuti at least panofanira kubudawo at least 1 or 2 mavisa, vamwe vorejectiwawo, but pamari visa ese ari 9 or 10 guys, hapana kana 1 rakabuda, kana 1 rakabuda hapana. Rangu rakabuda, zviri kunzi kwai visa raSIS MELLY rakabuda. Handina kuitirwa visa navamagochera, vanozviziva vese vanga vari mugripo vanozviziva. Rangu visa rakaitwa kuno kuUK, ndikatopiwa indatofunga kuti ndichapiwa iwo 2 weeks ka ndikatoshamisika ndichipiwa 6 months, ndichitonzi 6 months. I was surprised. Rangu visa rakaitwa naKC guys, I don't want to lie and I'm here saying the truth. Saka ini rangu visa rina kuitwa nevavava, rakaitwa naKC last minute ndakutoendesa zvinhu zvangu kuna vamagochera, handisimaona. Ndo pakafona maitawa vachiti ndipei madocuments, ndobva ndavatumira, handi muri kunzwa. Saka rangu harina kuitwa. Saka masocialites vanoti tine vanenge vachitakabata nyaya dzeumbavha hwamene vasina information yakakwana, handimaona. Vanomhanya kuti meni mbavha vasina kupiwa information izere. Chiri said ndechekuti they don't even come to ask me, handimaona. They won't even come to ask me kuti naSIS MELLY pane nyaya yauya yakati, so that ndi-explain then muzojaja from there. They just say takabata maV11 aMELLY akaba imbavha. But here is the story now. This is the full story now. Hani muri kuona? This is the full story. Mona. Takazozviona kuti mavisa maybe kuitisa kwatakaita tiri takawanda ndo zvakaita kuti mavisa asabude. Anti muri kuona? But it was already too late. Mavisa angatodzoka ende tata kuti kuna vamagochera kune vamwe vakatoitirwa appeal, hanimaona, still vaingorambigwa. Kuna vamwe vakaitirwa maappeal ipapo, vamwe vakabva ngoti because magochera anga kuti handi akazenga kuti kune vanhu handichakuchaji mari handika toapila nemari dzavakabhadhara idzodzo
imi chomongoita mobhadhara mari yekumavhisa. Saka people were skeptical now. Anoona, people were skeptical now kuti toindisa here mavhisa amboramba kubuda kuti tikaisa imwe mari. Anoona, tikaisa imwe mari ikazodini ikazodyiwa. Ndo zvakangoitika. This is the story yemavhisa. Pari kunzi simeni vakaba mari. Ndo story yemavhisa ishi. Guys, I hope ndakudzai. Then handingati ndingaitaura nacho handingadi kuiadresa because handisati ndaiona iyauya kwandiri yezvimwewo zvekuti munhu akazodidi but pane zvakawanda handidi kuadresa dzimwe nyaya dzekuti zvinozonzi simeni vanga kubvondora kana kutaura nyaya dzevanhu palife yavo indau yakuzoadresa mavhisa edu. Ati nyaya dzakawanda dzimwe dzisinei neni guys dzatongozivawo kuseri kudze vanhu vaitongouyawo hanimaona but hatichadi kudzitaura because zvinozoita kunge ndabvondera nyaya dzisinei neni handiti maona. So yangu yemavhisa edu ASA handitika ndo nyaya yemavhisa iyi hapana secret. No manager, I'm not going to come here and give you stories. Handitika kuti muwane nyaya indangoti ndikudze nyaya iyi handina zotanzi tinenge inini munona ndosaka ndizotanzi musabudise zvimwe zvinhu zvamunenge muchitaura palive. Guys, mukangoziva kuti whether I tell you or not zvinhu zvedu isusu zvinonoinvestigatwa zvongozounzwa sejusi. Hanimaona ndosaka ndichidini ndichitaura ndoga because right now I never thought hanimaona but kune vamwe vanhu kunenge kuchita sokuti kune nyaya hombe iriko yakatsikirwa kana kuti iri kuvharwa. Hanimaona handina ndisito zato zati nyaya dzemavhisa dzakapera last year handisi kudoziva ti munhu yazo yakandibvunza nhasi. Hanimaona ndosaka ndati regai taure because vanhu vanenge vasingapiwi information yakakwana. Vanhu venyama it's wrong. Kana maindisa nyaya handitika indisai full story motsanangura pazvakatangira nepazvakagumira. Musaendesa nyaya wherever kwamunoendesa nyaya dzenyu mosvikoti takabirwa indakabirwa pane nyaya dzemavhisa dzakaitika ndakabirwa mari yakati ndikashawa explain tsanangurai zvose zvakaitika. Masocialites ane kodzero yekubata baba ava loya ushu handiti vanokwanisa kubata baba ava nokuti nhamba munadzo hakuna munhu angari mugrupu asina nhamba dzababa vohwa nyaya izere ikoko but mukaenda muchita sokuti makadlikwa mari nameli then it's wrong. Hakuna munhu andakadyira mari yake right. 2 kana aripo right now akadyirwa mari nameli hanzi vauzei to clear lois iyoyo handiclear inini it will clear itself. Yemastenzi I am not going to clear it inini. I am not going to clear it inini, it will clear itself. Chandikuziva isusu tatongomirirawo this week izvozvi right now as we speak guys handichatauri zvakawanda regai ndisati anotango kugrupu rewhatsapp vanhu vese vari mugrupu remasenzi vangodzida kuti you know what we are going to ignore all the noise and concentrate on what are doing. Handifungi kuti vanhu vese varimo mugrupu imomo vangadaro vachiona kuti tikutodligwa mari including me ndinoto nemastendi 2 rasina dozvitaura rimwe ratakatenga nezita reumwe munhu rashakira rimwe nerangu. Hanimona ndinotobhadhara mari double pamwedzi ndoda kudligwa mari. I don't stay in Harare guys zvokuti ndingasonzoita madhiri nevanhu vekuharare. I come from Gweru. Mugara muchitondiseka pana pachizoti Harare handizivi handizicho ndingazoita madhiri nevanhu vekukanzuri here kana nevanhu vekupayskimu vasingandizivi. So iyoyo it will clear itself. Sezvo meli akadla akaba mari dzavanhu dzamastenzi it will clear itself iyoyo because from the word go nyaya iyi yemastenzi ichiitika we brought it izi yakatangira palife itoripo. Mukaenda palife papeji rimwe rakanzi simeli diaries rimwe nyaya iripo palife. Mukaenda kuyoutube munodziwana yakatangira palife. Hapana chakamboitwa kuseri secretly zvinhu zvakatangira palife ndo pazvakaitika. Saka vari kumboti meli akaba hakuna ngatimbosiyai zvakadaro timbomira. I cannot say tadligwa takabigwa kana kuti hatina kubigwa handitika because right now patasvika pachona kuti nditaura kuti takabigwa guys nepave nestage yachona nepave nestage come on guys that won't be justice even kune vanhu vese vari mugrupu imomo. Animaona saka tombosiya yakadaro iyoyo the truth will come out. Handitika ndozodzoka unchiti chiuyaiwo mutaure sezvo mene akaba iri mbavha handitika
mafambisa zita rekuti Melly akaba chiuyawo muchitaura kuti Melly haana kuba. Ichakwana nguva iyo. It will come, that time will come. That time will come. That time will come. Kwa hivyo zvinotombomisiya vari kumai chinonetsa munhu chinoshamisa ndechekudai so chinonetsa ndechekudai handiti we call each other sisters, we pretend to make peace pasina peace dzatinenge taita, because if you are a sister and you have a story and you are concerned kuti wawana something yo chandisina kuwana chandisiri kuziva inini, guys, number yangu is public, you come and ask nai pane nyaya iripo yemastands. Do you know kuti mastands aya iscam? Wondionesa toonesana totangira ipapo. Nobody came to me. Takazongoonodza nguve nyaya semaonera makangodzitawo. Nobody asked me. So one thing that I've realized, chandaziva ndichengoti ingomira wega munhu, stand alone, mira wega. Ndochokwadi chiripo. Chingomira wega. Because kana usina kujoina zvikwata unongotongori target. Ndina chikwata chandakajoina, ndina munhu ane chikwata, ndina kana socialite ngati ndakabhadharwa mari naMelly. I've never paid any socialite. But munonzwa chinzi mina ndobhadhara masocialites. I've never paid any socialite, any cent. Kana riripo ngariuyi right now ritaura. Ngaribude pachina ritaura. Either kuti nditi mari iyi tukaningana kuti kudini kana tikabatsira ringave socialite tinozviita pano. Tinozviita pano pachena muchiona. Hapana munhu ndakambopakana send kuseri masocialites ese I challenge them right now. Kana ari pakambotumigwa send naMelly ngauyi ati ndakambotumigwa mari naMelly. It's a challenge. Ngauyi ataure. Public mese muri pano you are 1.2. Kana aripo akabigwa mari naMelly, this is your time. Ndokumburo ubai request oro uchisingadi kuonekwa face, can you please call? Ndokumburo ufone utaure tini makandibira paya pakati, ndakakupai mari yangu mukadai kuti ndakakutumai pakati mukasaita kana tichino, my number is there. Maybe you don't want your face to be seen. Can you please call in? Can you please call in? Can you please call in? Be it you are in Africa, Zimbabwe, UK, kana wakabigwa naMelly, please call in right now and tell me pandakakubira, maybe ndakangama, maybe ndombobane zveshave anomboba usingazivi kuti ndikuba pamwe ndakaba ndisikuziva kuti ndakaba. Can you please call in? Just call and tell people kuti makandibira pakati. Challenging everyone akabigwa mari naMelly right now. Sezvo iri mbavha yatora mukombe wokuba, ndokumbira kuti kana wakabigwa naMelly, this is the time right now for you. I am challenging you guys. Call in and tell people kuti ndakabigwa. Let's be fair guys. And let's be fair. Let us be fair here. Chifona kuti ndakabigwa mari, makandibira mari SIS MELLY pakati nepakati akutumirai mari yangu mukandibira. Zvekubhoko kunzwa mari, I told you guys from the word go. Andina bhora ndakaronga, andina mari kana yebho, kana even senda ndakapiwa kubho. Even chero ndinganyebera maitawa vacho na understanding wacho, I want to clear them here. They never even gave me any cent kuti kune mari yabuda kubho yasara change oi. They never. From what I know inini, maitawa kutaura kwavakaita chitondiudza inini, vaitoti pane zvimwe zvinhu ndakawedzera mari yangu. That's why I'm always saying kuti I will forever be grateful pane mukadzi uya. That's why I always say pano kuti chero tikanzi block kana chero tikanzi vazofamba chitaura kuti kudini, for the respect yekuti vakanditira zvakanakawo zvavakanditira, I will hold on to that. Ndofunga ndozvitaura kakawanda pano. I will hold on to that. I know Ruru, but let me also speak. And this morning, so that vanoti mbavha vachiziva pandakaba, the people vanochanisa sense, and the people vanoziva chokwadi, vanoanalyze nyaya zvechokwadi kana kubudisa sense chaiko vachataurawo vachaonawo chokwadi. And anyway, tungoda kuti vanhu vangoziva, because we are seeing kuti zvinhu zviri kuwanda zvimwe isenge iye mavhiza yabuda pakati pedu, anditika patimu rangu reSA mudhayaris, anditi ndokwayabva. Dei yabuda neumwe munhu ndanga singatomboyi palife ndichidai, but yabuda patimu redu ipapo.
team riri pano right now as I'm speaking riri pano akaenda negweseri akaenda kune one of the socialite handiti haana ambobvira kwaya kwandiri ndosaka ndati okay maybe zvinonetsa aite zvekufona tinzwe hanimukuona kuti right now tingori pano guys hakuna munhu atafona sofa takabigwa mari vedway akabigwa chero 2 cents 10 rand namedi huya uti makandibirawo 10 rand naitawa vayavai vakatowedzera mari yavo pabow from what she told me kuti bow ibudire pane zvimwe zvinhu because makaona mega bolia zvayanga iri guys according to ye vachindiudza vanoti pane pamwe panoitofoka mari dzavo ndikati vabvunza kuti mari maitawa mari yevhisa rangu inini I gave maitawa mari yevhisa inini yangu inini ndauya kuno I had my money pandakauya kunoku I came here with my money guys pandakauya ndakatouya nemari yangu vabvunzei maitawa mari yevhisa yavakaisa kuna KC she paid half I gave her 700 pounds if I'm not mistaken ask her nditori kumba kwava ndikati vakoma chindipa iyi account nditransfer maria I transferred your money back I don't owe handina chikwereti navo I never took any advantage of anyone kuti nditi maita vanoti vakabhadhira mari yese vhisa rikatobuda ndatove kunoku I'm not going to give her back your money no agreement yakangoitwa yekuti in fact the agreement ndakuti ndichirangarira the agreement was ndofunga pavakaita zvinhu izvi inini was pakanzi maadmin here kudiaries aidzofangwa kuti maita vakanga vaoffer kuti ndichabhadhira hafu yachona maadmin obhadhara ini ndikati maadmin mari nditi ndichauya nayo ndobhadhira ndega you can't pay for my visa hanimaona we can't pay for my visa ndakatouya nemari yangu inini I gave maitawa mari inini from my own account yandandinayo ndakanga ndafanira kuitigwa kadhi randafanira kugadzirwa randakumbira tifanira kugadzirwa mari because ndaiuya ndaiziva kuti kuya nemari ndaida kwakutenga zvimwe zvinhu so I bought uyu mapounds angu kubank ndikauya nemapounds angu just like this same way yandakaita izvozvo ndakangouya ndine kamari kangu pano pandikurenda I send mari yangu yerent ndakanoitumira muna November ndichiri kuAfrica I was supposed to have come muno umu muna November ndofange ndakauya muna November ndikatanga I started developing cold feet ndichiti am I not doing the wrong thing here zvandikuda kuita izvi nezvino ndandine vakadzi vaya takafonera vana kumba ndichiti ndikuda kudzoka kuAfrica ndikudididi vakadzi vaya can tell you vandakaenda navo kuchechi kuti chii chaitika nesuro svikanziyo ndikati ani mazvora ndikaudza vanhu vanoti ndonyepa then ndikapedza ndati how right rega ndiende so already ndandatove nemari yana ndakatotumira kuno kuyerent ndakatoti nditsvagirewo imba ndikaisa post inini padiaries apa makaiona but handina kunyora sei ndichiti kana pane munhu ane imba kunzvimbo inonzi Peterborough kune munhu akutsvaga imba ari 1 please get in touch one munhu maiguru ava vakauya maiguru vangu ava vakauya kuseri vakati tete Melly ndiyani ari kuda imba ndine imba ndogara ndoga ndine room kumba kwangu yakabuda munhu ndopandakadzovaudza kuti tete ndini ndikuida vakati komanyora ndikati aiwa ndandisingadi kuti vanhu vangoziva handiti vakatsika nenyaya yemari yerenti ndikati handiri kuzogara mumba kwenyu mahara kana zvakadaro ngati let's pass the deal I went ndega inini painternet kunosecha kuti dzimba dzekuita mari ndakaona kuti dzimba dzekuita mari ndikati ndikauya nescreenshot ndikati screenshot yenyu ishi dzimba price idzi kuita ma500 ma400 ma50 what andika ndipe ndobva ndangotumira mari kunoku ndikati account number iyo ndisirewo mari yakati muaccount mavo vavaisiko 500 muaccount that's the money that I pay yakatobhadharwa ndichiri kuAfrica imba iyoyo because munhu akabuda udhara andimuku understand saka handizivi vari kubigwa naMelly wedu muri kumbobigwa kupiko pai mari dzediaries kuSouth Africa ndosaka takaisa timu admin team inobata mari admin team vabvunzei tine kamwe kamwana kadiki karimo muno mukasingatombotambira paFacebook handika munogona kuenda kunokabvunza kuna Cheri chaiko ane marecords ese Chera harasi ane marecords ese you are free to go without me muno understand pamuda kuunderstand if you have any query kuti wakambobigwa mari kana kuti pane mari isina kusvika somewhere go and ask Cheri you are very free or even kuti nditi handisena ndenge ndavaomesera because handiselina havasisiri padiaries zvinogona kuvaomera zvinhu zvepadiaries but
if she wants, she can tell you. If she wants, Auntie Selena can tell you the truth. The same applies in the school fees. I remember correctly kuti Auntie Selena vaitove nemunhu kubank. Wavakati ndipe nditumire mari iyi kune munhu kubank ndibhadhire ndiri ini. She paid herself. But zita rakabuda chinzi mari haina kuenda ndiri meli pakadliwa mari school fees ndimeli. But I never touched that money yakatotumigwa naAuntie Selena. And I believe you people vanotozviona. Ivo Auntie Selena vanotoziziva munotovaudza kuti meli anga achiti zvakati. Kana chinyepa she can come and say vanogona kutaura even page kwavo kuti she's lying. Guys, zvimwe zvese ndingaiti, what I will never do is kubira munhu. Imari yandingabira munhu asikana. How much can I steal from people? How much can I steal from people? Ndingaba mari yekuti ndinganzi ndazoba nhasi imari. Ndikuti akabigwa ngaabude ndimpe mari yacho. Ngaabude ndimpe mari yacho. Akabigwa nameli ngaabude ndimpe mari yacho. Ngaabude ndimpe mari yacho. Akabigwa hake mari ngaabude ndimpe mari yacho. Ataure simeli mune mari yangu yakati yamakandira pakati uye V11 rako ndokupa mari. Have you seen kuti everything that is being said hapana V11? Guys, angorima say this that melakati melakadai melakadai. Akuna chinhu chine V11 chiri kubuda. Chiri kungotaurwa. Voice note remugurupu rekumastands, you can actually hear that voice note. There's nothing. Ini ndongotaura zvazviri chokwadi zvachiri. Voice note inoro riripo ndinogona kutoplayera even mamwe anotokanda mugurupu iroro remagurupu ndogona kutomaplaya ndoga hapana chinonzi chinotyisa. Chandatotaura ndinotochitodzokorodza. Mukangozivawo masocialites kuti inini ndinongoya ndichitaura nyaya dzacho dzega hapana apaka. Munobatsirika musati matanga kundiitira malife nekundibayira malife nekundilabhela munhu akaipa. Muri vakadziwo, muri vana maiwo. Kuti mungotangawo nokungonzi muri mbavha. Musina kuba kana kubira munhu. I think it's wrong. I think it's wrong. Kapachita V11 ndokuti pabikwa munhu. Murionawo V11 zvinobatika kuti uyu abikwa. All the efforts that I do, guys, everything that I did, chinongotiri vanhu tinokangama, and I don't do it for people, so hazvina basa. Tongoti ndizvozvo. Chamagona ndechekundilevhera kuti ndiri mbavha. Come on, guys. Taurai zvimwe. Itii anohura. Itii muroi. Itii chakati. But kuti atoba mari dzevana azodai. Guys, even nyaya yamuri kufambisa masitritika ndaseka hangu ndikati angu chividhio chebhanding so chandaita angu chiaudio chebhanding kumarusi kana chero ndiri superwoman wedwe ndiri kunoku ndokubva ndezuro ndakaseka but chokwadika pachinobuda hamuzodzoki muchitaura kuti chokwadi chabuda makamhanya kulebula zita rangu nesuro kuti meli watumira vanhu meli watumira ndimeli makamhanya nezuro mukatanga kunyora zita rangu. I knew nothing about this. Ndakatosora ndisipo hapana chakatoziva. Ndakasora ndisitori hapana inini kana ndine anything. Ndotaura namoboys kuseri posi yanzvadzi yangu. Ndotaura naye kuseri kuWhatsApp. We talk WhatsApp. Mubvunzei. Makanga mukira kuti meli atumira vanhu meli azodai ndimeli aende munondiita superwoman chai. Ndokamboenda kuCape Town ndakambogara kuCape Town ndodo kuCape Town wanangoenda muchitoona kuti meli akaenda kuCape Town kutogara muhotera kwaenda kuholiday odzoka ndomboziva kana any location yeCape Town. Simba racho ndoziva hani Cape Town ukuthi ndototumira vanhu kuti endai munodai ende for the why. Ndikuita kuno ndapedza. Chokwadi machiwana iko zvino kuti kuri kunzi vanhu vakasungwa. Hapana adzoka akataura kuti takanga tichinyora zita raSIS MELLY, we were wrong. Tainyepa. Takataura zvisiri izvo. Because vanhu vari kunzi vasungwa ka? Handi ndizvo. Vanhu vari kunzi vakabatwa, vakasungwa. From what I know, nyaya dzacho
idzo dzinogona kungove nyaya dzaikoko kuCape Town ikoko dzisinei naMelly mukati. And how I don't know zviri kuitika. But makamhanya kuti Melly. Ndiana adzoka bheki akati ndakanyora kuti Melly. I was wrong. Nokuti ndazoona kuti Melly is not involved in any way. Ndiana akadzoka akanyora. Hapana, so far. Vamwe vacho muri mucomment section. Mainyora kuti ndiMelly chete. Ndimelly. Ndiye. Ndimelly. Chandakakudyirai chihombe. Chihombe chaicho. Asi zvisinei. Hatiregi kuramba tinamata Mwari nokuti kana kurasa mbereko because tafirwa. Ticharamba tichingokontinya ende pasocial media ndiripo. Ende handibvi. Muchataura henyu muchanyarara. Chero mukaita gore muchitaura. Zvichangosvika pakushiri inozongofa. I know this trolling ichiitigwa one celebrity pano pasocial media. Iyo isem trolling. I know ichiitigwa one somebody else pano. Asi zvakazongopera. Saka inguva zvinozongopera. Ende chakamboda nditapiso chekuti pane zvese kana wani chechokwadi zvese zvazvo pandakazosvika pakuti olizonzo mukuenda kuchechi here ndinotonamata kuti endai ndoga kwete kuenda kuchechi. Kana wani ndofunga anoending iri pandiri yakakurisa. Ndakamboona pachiitwa nyaya yemastens ishi kuchinzi one socialite rabira vanhu and what noise iyo yanamboiona ichiitika kunge noise iri kuitika pandiri. So I think the kana kuti ndiri forced to reckon here, powerful forced to reckon, kana kuti I don't know kana kuti pane anoending iri pandiri here kuti ndinotosheka maspirit amunhu zvekutodaro I don't know. Ndakamboiona hangu trolling ichiitika pane imwe socialite yemastendi, but it was not as powerful as mine or as big as mine. Ameno guys. Ameno, I don't know. Ndangoti ndiuye as long andimaona kuti I've challenged pachena guys. Kuti mari hapana munhu abuda. Estembi usiku manheru anhasi. Hapana munhu abuda. Asi munozobva panapa ndachataura uya alright tinzoti ndikukwetesa mari ndakakubira mari ndikupe mari yachona hapana abuda. Zvozobuda kuseri kumaraini. Ndopaona kuti handizivi. I don't know. Hapana fona Lucinda so far. Tatoveda ameno ministry pano. I've challenged people kuti ngavauye because so far yemavhisa yacho yevanhu vandaifunga kuti tiri pamwe chete team SA taimira pamwe chete taifunga kuti 2000 ndofunga mandatokuvhundutsaiwo team SA mukati medu imomo mugroup muya mune munhu one asina kufara zvakanaka akati akabikwa apparently akazoendesa zita rekuti SIS MELLY haachaendi kunotaura nyaya sezvairi kuti munhu wacho ari kunzwa nyaya kuti azive aanalyzewo because I believe kuti vamwe masocialites hana kupusa kangwara pachitoti vazomai vanenge vangopiwa saidi iroro ukanovatsanangurira nyaya yese yakazara vanogona kuwisa kana kutokudza kuti pati maservices hamuna kupiwa here makapiwa pane you know. So I mean, guys, I don't know. Ariperada kuedwa guys, ariperada kuedwa unotoona une mumwe munhu mai mwana shares dimama uyanambofunga kuti angatoya pana chitokuti medusa ende shares dimama ndopaunona tika satana akangooma hake satana akangooma so uya akati medusa go 2 weeks wambochiona handina kutombofungira kuti ndingaona comment yake pano achidaro yo chinongoti nguva ika it's a pruning season tikutoonawo nekudzidzawo
Okay, pane vaisa marequest. Aiwa, mukoma masimba hamuwi. Mukoma masimba hamuwi. Mukoma masimba hamuwi. Ndinambofungira maimiki, I never thought. But ndatoona comment yakatonyadzonyora direct Medusa. Hello dear. Aish. Kwadona ni? Right. Adona. Hello dear. Yes, kuri sei? Tiripo SIS MELLY mukabuda next week muchiti matenga imba mu-UK ka hazvimbondishamisi nekuti ma-forces achona ari kusumuka left, right and center. Ndatya ini. Ndichitenga imba ndichiiwanepiwo zvangu mafikizolo akasvika zuro uno mari ndinoiwanepi? Ma-forces acho akasumuka kwete zvekungotamba SIS MELLY. Big time. Akasumuka ende ndaitozvifunga nezuro ndichiti zita raSIS MELLY haringotaurwe but pazvinotaurwa zvekuti mastreet ese anoloka. Anoloka mastreet but andongotaura hangu kuti muke South Africa SIS MELLY vanhu kana muchiita zvinhu pamwe chete kana waona kuti handina kufara nezvaitika taura, kwete kuda kuenda kune vamwe vanhu vakuda kunotaura zvisiri zvokuti vanhu vavengane, kuda kutaura saidi rako renyaya because dai munhu akaenda nenyaya masaidi ese dai zvisinombosvika pazvasvika izvi every day vanhu vanenge vachingoti MELLY mbavha, MELLY mati vanhu ngavafone, vanhu vataura kuti vakabirwa mari ndana nevafoni hapana afoni. Saka vanhu vanenge chimbofambiswa seiko? Vanhu ngatisadaro mani maZimbabwe ruvengi rwedu rwakanyanyisa zvokuti amheno kuti tinotoda kutoti imwe nyika imbotitsanyiro kana ko 7 days, imwe nyika tototi South Africa kana imwe nyika imbotitsanyiro semaZimbabwe nekuti uvengi rwedu rwakanyanyisa SIS MELLY. Toti panguva ino iyi inguva yakanaka chose. Ndaonawo vangu chaivo kuti ndevapi. Asi handichanyanyi kuvatembawo neniwo because vanogona kungopandukawo kungopanduka futi for no reason. But SIS MELLY, everyone is a suspect muupenyu hapana wamunoti. Kune muchingoona kuti for the time being izvezvi ari loyal ndeupi asiri loyal ndeupi but pariu chaipo in life everyone is a suspect. Munhu anogona kungomuka akakuchinjirai any day. Ndizvozvo chaizvo. Amen. All right, SIS MELLY. All right, thank you very much. Thank you very much. Thank you. Varipere mwanda kuedwa. Ndimi Edwa mwanda kuedwa aripo. Hanzi badaka kujoina. Ndinotokamfotwa nevamwe varipo pano padiaries. Ndo vanotondipa support iyo. The support yanditori nayo right now is coming from some of the diaries. Because remember, it's not everyone who's against you, and it can never be everybody who's against you. Vamwe vanoshandisa pfungwa. My dear, vamwe vanoshandisa pfungwa dzavo votarisawo voonawo anoona. So support ndikutoiwana. Remember, my husband is not a social media some person or what. So sometimes zvimwe zvinhu ndongonyarara ndimbomudzi kuti ndozvikuitika. Yes, when you do good, you never hear people utter a single word. Yes, they or don't. Let me hear this one. Hello. Andina green button giru. All right. Ndachida kuti tidzokere hedu kumashure panyaya yemavhisas because muni ndakanga ndiri mugroup racho but handina hangu mari yandakatorerwa because ndandisina kwandiri kuenda nedo mazuva andandine mwana mucheche. Ndanda kutaura kuti vanhu vanga vari mugroup umu
Do they remember kuti mimi maida kuitira magochera live yekuti muchimuti ukasadzosera vanhu mari dzavo ndodawo kuitira live magochera akati aiwa musadaro achiexplaina maexplainero avo achiita panapa echirungu chake chisinganzwisisike chaanga achitaura ichocho chekuti anoconfusa vanhu neenglish yake yaanotaura akagumisira ati hanzi ndichadzosa imari iya yakataura kuti ndichadzosa kuziva yakatoidzosera vanhu asi yakaidzosera chaziti yanga iri mari idzo because pane certain percentage amount yakataura kuti inini ndichadzosa mushure mekunge matomuthreatena mukati ini ndakuenda nenyaya iyi kunoita live kufacebook ukasaita any action kana kuti kudzosera mari dzevanhu so inini handizozivewo hangu kuti especially futi pane vamwe vanhu vaicomplaina kuti sei mari madzosera akaita magochera aiti hanzi ndakungodzosera as a token of appreciation. I don't know whether akashandisa kuti mari iyi iende kunoshandiswa kudialysis charity saka pane amongst vanhu vaive vaicomplaina kuti inogonzi iendeswe ikoko sei I think ndo pane munhu one asina kuitirwa zvakanaka nazvo akazoenda kunotaura but nyaya iyoyo yakaadresswa ikataurwa nezvayo I think vanhu vakadzoserwa mari dzavo. And you still remember even yakanzi ngaende kudialysis takairamba, you remember? Inini kana shumberesa hapana munhu akatora mari iyoyo takairamba tikati mari iyi yabva mumwedzi vanhu haingazonzi inde kudialysis mari iyi ngaidzokere kune vanhu but all that socialite harina kuudzwa all that sorry adona harina kuudzwa all that socialite rakangoudzwa ndakatoti gochera paifanga kuti toya live panguva iyoyo panapa paifanga kuti ta live panguva iyoyo ndopaakazoti musanditora live munondiparadzira kambani handika because haisi mhosva yangu vanhu kumavhiza vanongopa zvanga chisanangura izvozvizvi nechirungu ichochi hanomaona chandogona kuita we don't do this but nenyaya yekuti pataugwa nyaya yelife akabva ati I'm sacrificing ndibvisewo something from my own pocket ndopakazobviswa mari yakatisegwa vanishi from their own pocket muri kuona so anti-gladys zvakaoma zvakaoma baba wangu gore rino wazotora mukombe wakaoma but apana manje munhu anoti ndakabigwa ane V11 vanocho vanohwanda kuseri vanoenda kumwe tauya nenyaya yako zvino chiuya utaure nyaya chona tindavepo kuti ndakabigwa kupi wakabigwa papi so that tigadzirise nyaya dzachona tidzosere mari yacho pandakakubira kumavhiza hapana munhu andakambobira handinambobata mari dzemavhiza and we were in it together saka inini ndoda kubvunza chinhu ani kwamuri madiaries anditika anonzi madiaries anofollowa pano are you saying imimi guys akaita mukana unenge wauya nekwandiri because ndiri socialite zvakafanana naizvozvi pari kunzi ndakavira vanhu mastands it's because vepay scheme ava vakandiaproacha inini tine mastands atinawo ini ndikauya ndikati guys kuri kunzi kwaita mastands but ine handizivi kuti mastands aya ndechokwadi todini tofamba tose here negwendo gumi madiaries hapana munoziva zvese hanimaona I brought these people here inini ndikatanga kutora first interest kuti indoda kana kuchinzi anobhadharwa $100 pamwedzi akachipaka anybody can afford $100 pamwedzi ndiye vanhu vanotambira mari dziri pasi handi we qualify tikaqualify tikapinda muya so dei anga asiri meli saka are you saying kuti vese vanouya nemukana because kuuya kwakaita vanhu ava vachiti tine mastands ndokuuya kunoita kwakaitawo Prophet Jose vachiti Simeli, can I please use your platform to pray for people? Hanti ndizvo zvimwe chete ndizvo handiti saka are you saying to me vanhu vanouya nemikana yavo I must not bring them to you? If I think maybe it's the best that way, are you saying I must not bring it to you? Ngatiwirirane tikutaura as diaries kana pane vamwe vangu kuzotora nyaya ino nekurekodha kuti vanokanda kumaplatform avo handimona but inini langu dzangu live mukanyanya kutamba nekudzitora muchirekodha munorohwa nemacopyright kusazida ndakuudzai peji rangu iri munorohwa nemacopyright rakatosetwa nadzoka zvokudaro handisiri ini ndinokuripota rinotorova automatic ukatora unorohwa necopyright anoziva pane vakarohwa necopyright palive dzemazuva apfuura dzavaitora maclip angu pane vasiri kutowana mari vakatobviswa monetization nemacopyrights ndo zvimwe zvamunenge mozondivengera moti miladai its automatic kwazuka peji rangu iri peji rakasiyana nemamwe mapeji and I'm saying it ipeji yakasiyana nemamwe mapeji ndo chokwadi
handizivi. Maitia zvakaoma mwoyo tigwa mari mukadzoka muSIS MELLY. Taurai guys, ati Edanate taure. Hands you have to use wisdom because it's your brand. This I have already used the wisdom. I did the wisdom that I used is I brought these people here and tikaita mari tikati ngatifambe kana tikuwirirana atinaunzei pa live tite tigoenda. I even went kunonzo ku remembrance ku Harare Rule Faith Muruteto me and it's on live handakwenda ndoga. Munoona pandinoti zvakaipa kuvenga munhu wobva wamunyepera. Madiaries patakaenda ku remembrance kwemastens anditika takati ngatisanganei madiaries ese ndasingatovazi ndakatanga kuziva madiaries ekuharare musi woyo. They came nemota dzavo vamwe nechi ini ndandiri 1 ndandina Meki ndakasangana na Meki sisi Meki ndo madezi anga ari kuharare achita zvivhiza rake ndakasangana na Meki kuharare tikatoenda tise ku remembrance kuya kasi statement makarinzwawo here rekunzi Gordon akadla mari naMelly makarinzwawo vakaenda kuharare vakadla mari vese vakatoenda vanga anga ari mugame mudiriri makarinzwawo statement iri. Anyway, people who were there they can even testify kuti munhu anotonzi Gordon I think avatombomuzivi. Gordon was going kumba kwavo for his own things zvavaifambirawo. Hello dear. Hello SIS MELLY. Zviri sei? Hello pakubirwa. Hello pambava. Hello pambava. Aiwa SIS MELLY, ndoda kungoti Mwari akanaka. The more we pray the more God reveals. Amen. Zvakaipa zvakavandika. And it will be revealed. It will be. Yes. Nyiri nyaya yemastens mirai mwamusataura zvakawanda nekuti I think vari kugroup tangowirirana kuti hazvichataurwa kusvika tazoona maanswers. Siyanai nayo. Nyaya yeku-UK mataura zviri pachena, ari kuda akabirwa wacho ngawe hapana awe. Isusuwo takambirwawo zvedu seteam South Africa takabirwa imi kuenda kwamakatoenda ku-UK takatobirwa imi. Saka dai zvaibviraga matongoramba makatsika pamakatsika ipapo. We continue praying. Akaipa hana simba rege vaite malive 24/7. Atadza kutouya ipapo vakangomirira kuzotora zvamuri kutaura. It's fine. Isusu will not go back. Pamberi nekuenderera mberi nezvakanaka. Isusu semadhayari pakaita chabuda chakanaka share with us. Kana tichida kujoina tinojoina. Anenge asingadi hadi anongosara kumashure. Ndochete mashoko angu. No, Mamu, the pressure, thank you very much, dear. Thank you. The pressure we can handle. Like now I am handling it because I'm still here and I'm still standing. I didn't wanna. But pane pamwe pokuti ndine vanhu vari loyal no Mamu. Vekutodaro. They need to know exactly what is not. Kuimba kwazvinozoita zvinobva zvakawani zvobva zvadzibvu zvese zvobuda kawani. Even my own people, I think, pane vakatondita utawo. Vanogona kuva vasina kuzvitaura, but pane vakatondita apa. Nezvimwe zvavanenge uchiti apa muri kuona hapana nyaya iri kutonzi iri sendika. Inyaya dzakudhara idzi. Vese inyaya dzakudhara nyaya iri sendichete nyaya iri kuitika yemastensi chete yatisiri kuzokwanisa tiadresa nezvayo. Ani mamona chete because so far ndichiri kungotaura kuti isusu hatisati taona kubigwa kwedu. Kana kwabigwa tabigwa guys ini mongondiziva ndinongodzoka pano. You know me now. Kana taona utabigwa zveshuwa will still come back. So ava vari kumhanya kuti tabigwa vanhu mabigwa dei mambotisiya. Ndofunga mari ndedzedu. Anditika vari kugroup uku please. Kana maona kuti mabigwa anditika dei zvaigoreka nditotaura pano kuti kusazotogwa mascreenshots kuseri vachiindiswa ikoko. Kana uri mugroup remastens uchifila kuti uri kubigwa anditika I think munogona kuenda back. Kana vakadzosera mari mumwe munhu it's a sign kuti vanogona kudzosera mari yako. Zvakanaka one. Go and claim your money. Kuti anyway, inini ndafila kuti I want to withdraw from this because ndikubirwa. Collect your money. Wokupa mari yako. Kana vakakunyima chitokumirira kuti upiwe mari yako. Kuti no, mupei mari yako achadika amanikidzwe. Mupei mari yake. Wopuwa mari yako. Simple. Handiziva kuti muri kugweyi
chamuri kunyatsogwa chaiko chaiko kana kuti muri kudii because vanhu vamuri kuti vakabigwa vacho vamuri kuti muri kugwira vari kugurupu handitika varimo mugurupu handiti vari kuindirira mberi nezviri kuitika imi miti muri kungoti vanhu vabigwa handina pandaona kuti pakubata ivapa pasofa ndapapi hapana sofa kana tabigwa munotoona nenoizi yangu pano kudzoka kuti veduwe patoipa ini ndakutombomanya kuafrica patoipa kuchimbona kuti nyaya dzisakudzifambira ini ndinoita live. I don't need anybody to do a live for me. Ndinoita live dzangu ndoga ndinotouya pano kuti guys ndofunga iko zvinoka tazoona manje kuti chokwadi ka zvakambotaurwa tinotouya tichitaura zvakambotaurwa zviya. I think they were right tazobirwa but you can't force me kunditi tabigwa right now ndisati ndaona kuti tabigwa. Hold on guys, ndine mamwe makozi ari kupinde kubasa. Hello. Yeah. Yeah.
sorry guys, muzombonderegererawo zviri kuwanda. Sorry guys. Saka chando ichi kunyaswa ndigara apa guys. So guys, mati imimi torega here kuunzawo zvimwe zvinhu papage pedu simply because we have people that wants to control us. Personally myself, I don't think we are going to do that. I don't think it's proper. We are diaries. Tinoita zvinhu zvedu zvepa-diaries. People, when they do their own things kumapage kwavo, hatipindiri. Hello? Hello, Pambava? SIS MELLY. Zviri sei? Useleni sisi. I just say, all right. I don't think guys we can be told what to do on our page. And yes, Annabelle, because people are doing, or I will try to do that manual. I will try to do that. I've got lemon. Not now, later. All right, I'll try to do that. Imagine guys, have we ever controlled anybody to page to you page when you masodai say masodai? We don't. Why should we be controlled, guys? By social media, pane munhu wese. Hey, and ladies, atinga udzirwi pa social media pane munhu wese. And ende munhu nemune anoita zvaanoda pa social media nepage rake. And so tinoita zvatinoita pano pa page redu. And anenge asiri kuwirirana nazvo, guys, you can go kumwe. Kana takuita zvaunowira nazvo uzodzoka. We are not going to stop pano tinotounza. Mikana imwe katobuda yema-stands. Guys, akatobuda mamwe ma-stands. Ndinotouya nawo pano. Ndinotouya vanoda. I remember Melly saying Kera is the most hated socialite. Now what are you talking about, Audrey Davis? What are you talking about? To block? Let us block you, my sister. We don't need you. Yeah. Block. Anmona. So zvatakuita anmona. Tinchange tinoda zvatinoita tikatowana memikana. Tinotodzoka pano nayo kuti vanoda kupinda. Anmona. Vasingadi vorega. Hatimiri. Chingwenda takadaro. Handiti. Toda kuudzai guys paupenyu. Life is all about risks. Kumuka makuseni kwatinoita uchipinda mubhazi iriski. Kumuka makuseni uchipinda motikari kuenda kubasa iriski. Because hauzoti unosvika kuti hausviki. Kuvata kwaunondoita iriski. Because unogona kurara ukasamuka. Kubika pasitofu ako unenge uchiita iriski. Because unogona kubika ukadhukigwa nesitofu. Anmona. So kwatiri sisu, life is all about risks. Anmona. Life is all about risks. Vanoda vasingadi vanongorega. Apana mnanenge achizomanikiza kuti pinda umanditi. Mnanenge achitopinda ega. Takapinda toga guys. Indinotora ne2 imomo. 2. Mune zita rimwe ririmo randakanyoresa ivo mumastadium revanhu. Vanhu 2 varimo. Mukanocheka mune rimwe zita rimwe rakaita fatsa. Ndeyashakira. Andimaona. Mune 2. Takapinda ndoga. Kana ndadyirwa mari yangu au act kutona toita sei kuti mari dzedu dzidzoke. Anditi ndizvozvo. Kwai pambavha papa neipapa. Kumwa mvura iriski, bozi unogona kutokachidzwa nemvura ukafa uchimwa mvura iyoyo. Iriski zveshuwa. Saka guys, anyway, tinongoti it's all is well. All is well, guys. Zvakawanda zvichaitika, anditika. Zvakawanda zvichaitika ende zvakawanda zvichauya, anditika. So ndikoko. Hatina zvatingaita ndikoko. Pachandoziva malife chirakaitwa miriyoni, guys. Miriam, mari dzedu tinoita kudzida dzinodzoka. Kana takuda mari dzedu tinopiwa. Yes, aiwa peace ndedzenhema. Tifa June pa social media kunzi peace ndedzefake. There is no peace on social media. Vanhu vanenge vakatokuteya. Hakuna peace. Utanzeita regerana now peace. She's my sister. We are sisters. She's my young sister. Hakuna zvakadaro. Peace dzekunyemba pa social media. Hakuna. And hakuna munhu anoda munhu pa social media. It's only one day kuti vanhu vanenge vasada kuvhondora navo zvinhu zvavo chete. Hakuna. Chingori pa social media mira wega. Zvezi kuti timu because mukatesa zvikuita pa social media pane a lot of things that are happening, guys.
a lot of things that are happening. Kune zvikwata kwete vanhu vanobhadharwa chaiko chaiko mufunge kubhadharwa chaiko kutumirwa mari dzokubhadharwa kunzi dai mudai muri kuzvionera wani muri kuzvinzwa wani muri kuona wani guys ndakazvinyararira muri kuona pane here ambobudawo kuti ndakanzi namere ndibhadharwa ndofunga chazobuda hake ndakanzi ndakabhadharwa kuti ndidai v11 rangu iri pari kuitika zvakawanda muchaona pari kuitika zvakawanda muchaona. Why now they are telling people to go to Peterborough police to report what? To report what? To go to Peterborough and report what? What is there to report? What is there to report? Nyika mtemo iyi asi mapurisa chanopenga mapurisa hapengi. Go and report. Maunzwa kunzi ndai munoripota endai munoripota. Go and report what's on name report mapurisa uye pano ndiripo. The more you fight me, the more yamusingandigoni. The more you fight me, you are touching munhu asingabatwi. Itai malive 50 million and 100 million. Handibvundusirwe izvezvo zvakapusa izvo. Zvikuikwa mapurisa kana kuti kupi. Mapurisa azere fonai vauye. Musanyeperana uku. Hadisidofo zvokudaro. Hakuna genuine friendship mili, hakuna chinonzi genuine friendship hakuna. It's all about destroying each other chete. Ndizvo kungoti ningi ngadestroywe, ningi takamudestroy. And then ukatodestroy waka, vanotodzoka nemari dzekufara kuti takamuparadza. I think ndakambosangana ne-clip sometime back. Somebody achitaura takakutovaparadza chete pane mumushaiti aitaura mudi kuti ningi nanhingi tinoda kutovagosanza chete, tinoda kutovaparadza chete ningi nanhingi tinoda kutovagosanza chete. Taingofunga kuti zviri kungokutamba. Kandi zvinotoitika, it's happening. Zvinotoitika, it's happening. Kuti munotorwisaniswa zveshuwa. If you are not careful, kana makadai munotorwisaniswa. And the mission yava accomplished. Hello dear. Hello sis Mary, right? Munosheguri sei? Handiripo. Ndoda kupa peace of mind kuma socialite vari kuda kuti hanzi vari kuwana nekirikiri content nenyaya yekumastand. When it comes with mastand takadyirwa mari, we'll fight it ourselves and we don't need them to fight for us. Kana pasvika pekuti I'm one of the person arimo mugrupu ndakabhadhara mari, they must sit down. When it comes with azvinzwa kuti mari yakadyiwa, we'll fight our battle to take God tisina iwo. We don't need them to fight for us. Vari kugena mari just because vawana content, but they must sit down. Tinozvirwira tega kana nguva yacho yakwana, mari ndeyedu yesi tiri kutoziva zvatiri kuita. Because kufaita kwavo it's not kuti vachatibatsira kuti tiwane mari kana yadyiwa, no. After that they'll sit down and laugh. So they are not helping us. Of course. So they should, yeah, they must sit down and leave us in peace. Kana nguva yakwana yekuti tifaitire mari yedu, we'll do that. You know, Mrs. Melly, we'll fight for it. We'll fight for our money back and they'll give it back. Zvokuya nekuti hanzi munhu unenge uine agenda, unenge utoriwo nebeef nemunhu ari kututungamira kana kuti chii, hazvimbobatsiri zviya zviya, hazvitombobatsiri. Vanhu vanototadza kurara vachiti vawana content yekusvibisa umwe munhu. That's not fair. Kana mari yakadyiwa kana mastand asina kubuda, we'll take it from there. Tozvimiririra tega vemastand vacho. Inini ndiri umwe kuvari kugurupu rekumastand, tichazvimirira tega nenyaya yemastand. Kana chinzi abuda tinofara, kana kasabuda tofaitira mari dzedu tidzidzoke. Handisi kugarisa sisi Mary, ndiri pabasa. Ndakudonha ndiri pabasa.
yo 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 yo. Guys, ndingaitinde zvangu, let me go. Ndingaitinde zvangu guys, ndingaitinde zvangu. Sorry makoza kuna bachidisturba. Ndingaitinde. Eish, pari kufona. Hello. Yes, Sis Melly. Yes, muri sei? Ndiri right. Sis Melly, ndangopedzisa hangu ndichiti pane tumwe tuvanhu tune kaunhu kwekuti munhu akaita live yake tunenge turiko tuchiteerera. Paya pamunoita live yenyu, pamune matauro kana tuchataura, unotoona tuchiuya mucomment section tuchinyora kuti Sis Melly mamuchitonze zvakati, mukazonze zvakati, tuvanhu tototo ngatudzikame, ndotumwe tuvanhu tunokonzeresa tototo. Rega kuudza munhu zvinhu zvinorwadza, uriwe unonzwa sei kana uchiudzwa nzi zvakati ukanzi zvakati. Iwewe unozoita live yako nezvinhu zvako zvauri kuda kudzidzisako vanhu kana kuudzawo vanhu. Chimwe chimunhu chiri kuuya chiri busy chiri kutaura kuti wanga uchinzi zvakati, wanga uchinzi zvakati, vana tinadzigwe, zvakashata zvinoita vanhu izvozvo. Zvinorwadza, ndiri kunyepera, zvinondirwadza pese pandinozviona. Izvi zviri kupinda papi, uri kuudzirei munhu zvinhu zvakadaro? Zvinorwadza stereke, vanhu ivavo ndo vamwe futi vanokonzeresa. Ndozoda kungokuudzai Sis Melly, ndokuonai munomira pamwari, pana Mwari, muri munhu anozvinamatira. Rambai makashinga muchiita zvinhu zvenyu, hapana mushonga unobata pasina chironda. Saka zvekuzeye muda kuripoterwa kana kondinyai neupenyu hwenyu muchiita zvamunoita. Isusu takaitirwa zvakawanda muupenyu zvatinotoona kuti munhu aita izvi wozoona kuti kwakuri kurwadziwa. Saka munhu mutema anonetsa nekurwadziwa, hadi kuona munhu aita chinhu chakanaka. Saka continue muchiita zvamuri kuita zvakanaka, muchiitira community yenyu, muchiitira maZimbabweans enyu, muchizviendera mabasa kwenyu, musafunge zvakawanda muchizvinamatira. Mwari akuitirai zvakanaka. Inini muri munhu mwana mudiki kwandiri, ndiri munhu mukuru kwamuri henyu nema few years, but I benefited a lot of things kubva kwamuri. Muri mudiki saizvozvo. Saka Mwari vakuchengetei, murambe muchiita zvakanaka. Thank you very much, Akoma. God bless you. Thank you. From my other machemeres, at least chitaiwo 3 hours 3 pano nesu nasitoinde piche. Iwe ndandisina kwenda kugadzira 3 hours ini, asi kundatiwana hangu good news pafoni dzandiri kufarira idzi. Tofara zvangu good news dzangu dzauya pafoni apa. Hi Lily. Hello. Siswami. Yes, unjani? Hello. Sis Melly. Yebo, unjani? Izilimo ziningi empilweni siswami, asiqhubeni impilo kuningi idrama. Ike abafuna uhamba ngempilo, abafuna uhamba ngesayidi labo lona lelo behambe ngesayidi labo. Okuningi lokho nje ke la behambe lawo, yazi kho esindebeleni sibuza into leyo ukuthi umona unamvuzo. Umona njengamaZimbabwe silo umona asekeni umona. Anyway, vive kuseleni, viva. Hey, viva. Ngiyabonga. Vive kuseleni. Ngiyabonga. Khona siswambelelwa ngoluhle. Ngiyabonga nawe. Ngiyabonga. Hey sisi. Sharp. Hey, zvakaoma guys. Anyway, guys, padiaries regai ndikudzei ndichiti anyway, those who wants vanhu vachada who want. Thank you Judy. 500 stars idzo. Mozora. Thank you Judy. Those who want to go this road with me, they will continue the road with me. Anditi munoona guys, vasingadi Sarai vasikana tisi kumanikidzana, asi pano tichangwenda zvatinoita. And the good news is that I'm telling you is guys, kungoudzawo madiaries angu akateerera anditika I've decided to block. Guys, apachina pama page rangu ndakabloka. Pama socialites ndofunga asaraka pasara iyo anti Gladys wanyora apa. Pakasara swaga uyu. Ndandika because I don't know for the reason ndiri bodo raswaga. Kana kuti ndiri pai mumbona matationa kuti ndiri bodo kana kuti I don't know. Antiona. Then nevamwe ndokuziva vakaita mapeji avo asingataugwiwo avo chichi. The majority guys ese musauye nenyaya idzi dzokumastreet because ndakabloka. Ese amuri kuziva ese waya guys I blocked. Kwete kuti kubloka kuti kuvavenga kana kuti kudini. Ndakabloka for the sake of peace.
ndakaona namajumbe tayari zaripo ake animona ndakatosara nemashomasi ndozati hakunako drama and what not for the sake of peace ese drama ya guys the drama queens drama kings and what not akublockville guys chokwadi chakana nezuro ndikavhura foni yangu mirai ndokuvhurira ifoni yangu muone mirai muone sandikunakidza ikoko tumabloggers tuchiiwa ichi ukavhura peji kudai bloggers unobva wasangana nenyaya dzimungoro apacho uri kuziva utori murima paunovhura nikikiri aiwa napewa pakuti pandinovhura kuti dai so usangana nepicha yako ichinzi simeni vazodai haimona ndakati yesvo for the sake of peace let me do my own honai kunakidza kunoita kuvhura foni yangu mazuva ano vaimbokuvurirrai ifoni yasisi venyu muone foni yasisi venyu amukuona honai pangobuda honai pane vana zvedafu honai kunakidza kunoita honai kunakidza kuri kuita foni honai kunakidza kuri kuita foni honai kunakidza kuri kuita foni honai negativity kana chaunoona kana chaunosangana nacho kana honai kunakidza kuri kuita foni honai kana chaunosangana nacho chakaipa hapana kana piki chako kana chii kana zviri kufaya guys kwini ndendakaziva ndakazvita kudhara ka guys ndendakaziva ndakazvita kudhara but tinenge uchitika tinoshanda nevamwe ka tiri kushanda tose vamwe vangu pamwe mangwana aiwa sindi ati uripo pamwe mangwana tinogona kuzodawo kuti tidai andimoona unenge uchindi kushanda nevamwe vangu andimoona but ndikatozoona this time kuti hai man no vikandi peace kuvhura kudai kusangana nauna na fashion police vana new horses vana kerichogava vaprofita vanzi varoti vadudziri kudii vana know your body reality nana sekuru whatever meno tumapeji skin care and tips hunandi the best mzanzi styles and fashion and styles tips build let's build harare ndoma mapeji akasara zvokuti unotonyatsokuona kuti zviri kunyatsopara iri kunakidza Facebook kuvhura saka ndokumbirawo vanenge vaona negativity kuya kwamunenge muri kumapeji please don't bring it here you're not doing it as any favor because unopesa zotaura zvinhu zvisina fangu kuti utaure zvisina basa kungonyarira ithingi tingoita yatiri kuita ini ndachallenge handiti pangu ndapedza ndachallenge kuti ari kuti wakabigwa pashayiwa uya guys mazvionera anoona pashayiwa auya tatogara panapa ndofunga ratove awo pashayiwa auya handitika ndikakusanangurai zvemasteni ndikati chimirai tichazozvipruvha zvega handitika ndofunga iyo yamai yainyogwasira munziro kuti kwakazosismeli tagi vakazotumira vanhu ndofunga zvazvipruvha zvega ndakakudze ngati mwari havadhakwi ndikati mwari vagere the truth will come out and I said kuti God will vindicate me. I said it myself handitika one by one God will work his wonders zvinogona kuve save now but zvichaitika. Hello dear mushe zviri sei iri boss vangu aiwa muri kutoita izvori boss simeli tinoappreciata zvese zvamaita nyange tiri kuno kuzvese kumira kwamunoita nevanhu toappreciata izvozvo vanhu vanongoda kuzoona pamune makanganisa ende pacho pamunokanganisa pacho ndezvekunyepa dai chinzi muri kukanganisa zvinhu zvechokwadi taiti but zvese zvamunotaurwa ndezvekunyepa kune vakatokuvengai vaisatomboda kuti muve muri kwamuri kwozoita masocialites anenge achitonga akanyarara but dziridzo nyoka chaidzo dzinenge chitonge dzisina basa nezviri kuitika but dziridzo nyoka dziri kutora zvimwe zvinhu dzichipa mamwe masocialite izvozvo chaizvo vacho vamaiti ndevenyu vanenge vachitaiwa isatina basa nenyaya ndo vacho vari kubuda nenyaya vachinopavo ivo vonzi vakanyarara havatauri pakaipa my sister all is well chatoziva choti mwari chokwadi vanongokuisa pachena pakupedzisira nevanotiwo vanozvitiwo vanhu vakuru vemwari vanonamatawo panguva dzinenge dzakafanana nenyaya dzakadai tinoespera kuti vahendle zvinhu izvi biblically the biblical way kwete kuita ngori kuda kuti ndawana nhasiko zvine zvinoda kumutsondokota ndawana pekumutsondokota vedu vega tiri mufa ndichimuka tinofa tete chaivo thank you ne50,000 tinofa tichimuka tiri mufa ndichimuka animona atidoni hedu zvekudaro ende tingori mufa tichimuka ende ukapandukigwa nevanhu chandoziva vanhu vari mucomment section zvavanoita vanoda kwaenda mhepo vanenge vari koko vachitukirira voya pano voti simeli we love you totamba tichingodaro people are loyal to their entertainment
people are below the entertainment. So funga ndozomuvengesa nevanhu ndozoda of course kune vanobva ndozozvitorawo pese now zviri pamasocial media izvi, but majority inongoendawo zvayo kwaida mhepo kwavari its entertainment. Anoona, so haisi nyaya hayo, but anyway tapedza guys, manzwisisa. Hapana mudhayari wangu uyu wokuti ndabigwa mari wandidisappointa zvisingaiti chokwadi. Shuwa ungati wakabigwa mari naMelly shuwa. Ini wakambodipawo kana sendi vasikana musadaro ini. Ende vhiza rangu ramunoziva kuti harina kuitwa kuno rakaitwa kuUK. But anyway it's fine. Zvinowanikwa muvanhu tiri vanhu. Mwari ndiMwari, vanozongobudisa chokwadi pachena. Mwari ndiMwari. Tinotendawo kuti munhu yatondiudzawo pamwe dei zvadodaro dei ndisina kutombozoziva kuti kune nyaya yemavhisa kutotaurwa. Vamwe vanhu vangadei vachitofamba vachitoti Melly akatobamaridza mavhisa, but now I've said it here. Kuti tikataura Huyai I nyaya dzemavhisa, nyaya yacho yese mainzwa. Lucinda ndotoziva kuti unondifira wangu. I know kuti unotondifira zvekutodaro, but sometimes it's high time kungonyarara. So Lucinda, just kungoti mungoonawo dhirama iroro wedwe, mungoonawo Melly wacho dhipafa achingotaurwawo zvokodaro, zvichapera, hakuna zvisingaperi. Denda ndichiziva daka racho kuti nderei, zvinodaka handirizivi. Denda ndikuziva kuti daka racho nderechii, zvinodaka handisi kuriziva. Kunongonzi tine nyaya dzatinadzo, tine maV11. Muri kunyebegwa wee, hamuna maV11, hamuna nyaya dzamunadzo. Dzangu ndine ndichitaura ndoga, hakuna V11. Hakuna nyaya kana ndikaisa voice note mugurupu haisi private, chito gurupu public. Nyaya dzacho hakuna. Muri kunyebegwa. Kana makudzwa nyaya piwai dzizere, tsanangurirwai from the word go. If possible dei zvaigona panguva iya muchitibvunzawo kuti nhai pane nyaya yakadai wangu, what's your comment? Chero tondibvunzako tori palive, zvitori nani uri palive wondifonera, pane nyaya yakadai, I need your comment. That's being fair. Anditi pane kungomhanya nekuti akaba zimbavha akatoba ishuwa iyi imbavha iyi uyu unotopiwa nemazita gotukwa nezvinonyatsira nezvemubhurugwa soko racho wedha racho handigoni kuritaura. Handitika handigoni kutoritaura wedha zipi uyu akadodo zidai. But anyway it's okay. Regai vamboita Mwari variko, tiri kunamata tisi kumira, tiri kupfuurira mberi nekunamata. Yesi itai kambana, tiri kupfuurira mberi nekunamata hatisi kumira. Chandinoziva zvese zvakataurika, the truth will come out one by one. Zvese. I just hope that day iroro handitika kune vachazoti asi apa. Handimaona. Ndakafarirawo even swaga ndoti pamwe kudaka ndichizana kuti kudini. Achibvunza tiri tipewo V11 uri kuti Melly akataurawo pane voice note, pane recording, pane screenshot ire kunyora chaiko chakukomenda rakashayikwa. Ini ndoga ndindongoenda lakire kunzi pamasocialites ose handirekodwi. Come on guys. Come on. Mafoni emasocialites aya atori auto record. Uchitongofonegwa uchitodaira kudai, it's automatically it records. Saka munhu zomboti ndakufonera SIS-MELLY rega ndimbobvisa parecording nokuti ndisi SIS-MELLY. Ndingeshandisa pfungwa dzenyu guys. Use your brains. Use your brains guys. Mafoni vanorekodha namabest friends pachavo, they record one another. Ko ini ndisina kuita best friend nemunhu ndotadza kurekodha kuti ndakaita sei, kwanza ndakuvarekodha panishako kana screenshot yekuti ndakataipa nchinyora kuti chokwadi apa zvazodai apa kana kuti ndakarekodha haribudi. Handokumbira kuita admin okufashion police. Cynthia, kufashion police kune madmin akawanda, saka unoda kutanga kwatotaurwa nemadmins ariko ikoko, kungozi kune madmins ariko anotabata basa indisiko. Mildred ndopakandishamisa kuti ini ndoga social media yese ndigosvika pakuti ndindoga zingarekodiwi, vamwe vese vachingorekodwa kana kuti muchitotaipa kudai black and white zvinenge zviripo. Ini ndoga mafoni ari auto record emasocialites anodohlisa. Ukaona phone call yapinda kazhinji kacho ini ndinodecline, ndoti ngati zvokutaipa because zvokutaipa zvine evidence in black and white, ndotaipa ndodecline, ndoti I'm busy because vane recordings oga chitori chigame. Kune munhu anoshandisa brain cheko kurekodho chete hanzi muna best friend. Handina best friend maifarai. Ndiani best friend? Ndongotamba wani nemi pano, ndongotamba nemi wani best friend ndeipi ndakamboenda kuti ndine best friend yangu. Andina best friend ungati chitamba pano saizvozvo. Ndine munhu ndaitombofambawo naye, kufamba naye kutamba munhu ndototi munin'ina ndingamboti friend yangu because paufriend kamunenge makudza namasecrets nechichichi. Hapana, yesi tsitsi zviri sei nhasi. So tongoti pamwe Mwari vanotidawo kuti ndopota ndichipukunyutswa pamarecordings nechii, but zvakaoma guys.
atiti zvemabest friend ndongo yachitamba pano nevanhu vanenge vachindisekererawo nevamwe vacho vefeki futi tichingotamba pano quite never recorded anyone handina sitese kuda kublackmail. That's with me Matumbe. Paunotondifonera tozati handidiscasi munhu saka handina sitese kuda kukurekodha. Handitorina phone korekodha mufoni mangu foni yangu haina korekodha because ndinoziva kuti handina way yekuti ndichada kuti ndigozokutaurira chakati kana chakati one day handiwana kana kuti ndigozokuti chakati handina saka handina need yekuti ndikurekodhi handitodi zvekorekodhi because ndokublackmaila chi unoona sei kurekodha right so andama apa ndofoni yangu public phone. Hi Janet, how are you? Taseo kana pane chinonzi korekodhi handirekodhi vanhu. I don't do recordings dzekurekodha vanhu because kwandiri it's I don't know ipera ndoyama apa ndofoni yangu handiti saka account yaSIS MELLY public phone yayo ama muchifona yamunofona ndiyoyi hapana kurekodha handirekodhi vanhu saka panonetsa kuti asi ndotoziva kuti kunorekodhwa vanhu saka ndisingabati mafoni kazhinji kacho ndotarisa kuti ndiana kundifonera ukuthi unorekodhwa anoona nokuti anotitanga kutofona ubva takataura nyaya buda taura nyaya yeumwe munhu handitiona unoitawo muedzo uri munhu nyama upesera wapindira upesera warekodhwa kunozobuda pati yako chete iwewe ndo inozobuda imwe pati haizobudi saka I am not for that. Remember ndodhila ndoshanda nenyaya dzevanhu iyi ndoshanda nenyaya dzevanhu dziri personal. I don't need to record people because munhu anondifonera pachitaura chema nyaya yake. Why should I keep recording yemunhu ndoidi saka andi record vanhu ndoshanda nenyaya dzevanhu. I don't record people for a reason iyoyo kuti ndoshanda nevanhu ndoidi recording dzevanhu foni mangu foni kuremegwa haisi iPhone kai foni yoremegwa namarecordings ndichimadini saka zvishandi because mafoni ayo kana utongoisa marecordings anenge ari maautoka wese angofona iyo yangu foni inofona ro million pazuva iyoyi mazvionera inofona ro million pazuva ikasarekodha ikasora yasara memory. Saka guys muve nemasikati akanaka tosangana na6 handitika tosangana na6 guys mwari kuitira zvakanaka we meet at 6 tosangana na6 handitika 6 dzekuAfrica ne6 dzekuno dzese isusu tichajoina dzese handitika tichienderera mberi ndozvatiri kuenderera mberi. We are not going to atidisi vanhu. We love you guys, even my socialites in Mimi, we also love you, but we love you from a distance. We love you, we've got nothing, it's nothing personal. I know to you it's business and that's okay. We love you, but we love you from a distance, that's okay. We are not enemies and we don't hate each other. And we don't hate each other. So, guys, bless you guys.